Zviri pachena kuti vateereri vari kuwana matambudziko mukati menyika ino iyi. Wari kubvunza dai kwekuri kuti tinoenda neruondo, vanhu vari kunyeperwa nevanozviti vanonamata. Nekuti muchiona mucherechedzo wachibvunza kuti mombe yeumai zvinetswa zviri kuwanika mumhuri yeZimbabwe. Wabvunza kuti kumombe inoroerwe kurova guwa zvinhu zviri kunetsa, vari kufurirwa kuti vasaite. Zvino tichiti takanangana nemombe yeumai, kubereka kunorwadza. Ndosaka zvinzi vanzi mudzime kwamai vakasimba. Zvichireva kuti unenge uchichengetedza mpwere. Zvino kana mombe yeumai isina kubviswa, nekuti mai vanenge vakatakura mwedzi mupfumbamwe vachirwadziwa nemimba yake, nhasi mwana arorwa, ko vanopeuko pfuma inoratidza kuti mwana wedu zveshuwa akabendobereka mukati medzinza rekwedu. Kunoti tipfumise kwakabva mai, vanobvisa mombe yeumai iri hadzi yoenda kunotenda kuti aiwa takapuhwa mukaranga akatipa mwanasikana, yobviswa mombe yeumai yendotendoka. Pakutenda paya unenge uchitenda midzimu yekwawo, hautendi wafi, hautendi wapenyu, uri kutenda wafi wakanaka mukati medzinza iroro, kuti ndo zvataitirwa izvo. Yobviswa mombe yeumai, matipa mukaranga, matipa mukadzi. Ngenge isina kubviswa mombe yeumai iyoyo inokonzeredza kuti unogona mwana wemuzuku, mwana unogona kuita vana, asi matambudziko acho haaperi. Haapedzwi nebhaibheri, haapedzwi nemuprofita, anopedzwa nekuti mombe iyo yabviswa. Munganyeperana muchienda muchitendero chipi nechipi, ndozva zvitendero zvawanda. Zvimwe ndezvechokwadi, zvimwe ndezvenhema, asi mukanyeperana sei unodzoka. Ndosaka muchizoona vamwe vachitiza machechi, waMwari wafundisi chaichaiwo, wachiuya kutozotiwa mana zvinhu zvanetsa kudzwa kuti imombe yeumai, nekuti kumachechi kuka hawaone meso mapofu ekuti waone, ndikutaura kuti waone kuti dambudziko rauya iri nderechi. Vanongoti zvese madhimoni. Zvino kana yamombe yeumai iri kunetsa pa, kutoti wakumana yamombe yeumai wambonamata vazvinyima, muchauraya vana nenzara. Ndatenda zvangu. Batai mombe ndinotenda Mafuta vatsanangura pachivanhu pavo, asi toda kufara kuti isu savaKristu hatina chinhu chinonzi mombe yeumai, tine chinhu chinonzi bride price. Pane umwe murume mushoko raMwari, mukatosa mushoko raMwari, pane umwe murume anonzi Abrahama. Nguva yemwana wake yekuti arore mwana wake mukomana anonzi Isaac, akatuma muranda wake anonzi Eliezer, mwana wangu Isaac yasvika nguva yekuti arore. Chienda unomutsvagira mudzimai, ndobva amupa pfuma, ndobva aenda kwaRabhani, ndobva anobhadhara inonzi pfuma. Ngatiuzisana Mafuta, inonzi pfuma iyi. Isu now chatinoziva kuti inobhadharwa ipfuma. Kuva chiKristu hatiti kune mombe yeumai, kune mombe tinoziva chinonzi pfuma. Mirai nditaurire Mafuta. Pane chinonzi pfuma. Then chinotinetsa ndechekudai, so Mafuta ndechekudai. Haina category pfuma yamuri kutaura. Ipfuma. Yes. Inga mari inga mombe. Yes, ingori bride price. The bride price. Andi mukona kuti zviri kusangana. Ingori bride price. Now kuti bride price. Uku yakape pandiri kudaira vanhu, pandiri kuda ndepekuti pekuzopatsanudza kuti iya mombe yeumai. Now vari kuti mombe yeumai ikasabviswa inonetsa. Inonetsani? Ini mwana wangu anorora kwanuve. Mwana wangu anorora kwanuve. Ndosaka ndati ndida kumboti vanuve vachaja mombe dzavo, vati mombe dzangu 15. Hatiti vanuve sei vatichaja mombe ikaisa. Tinongombhadhara chipfuma. Now zvekuzochipisualiza chinhu chekuti hanzi mombe yeumai inozonetsa ani. Ndosaka ndiri kuti tiri kuitira ruzhinji inonetsani. Inonetsani mombe yeumai, inonetsani. Mukatarisa chinofanira kuita nyaya iyi yamabata yemombe yeumai tinokwanisa kutaura unonzi murududu. Andenge ndichida ngotaura chidimbu asi mozotaura yenyu kashoko kadiki. Kashoko keneida kutaura ndekekuti zvandiratidza pachena kuti wafundisa hawana pfungwa dzavo, nekuti tiri kutaura nechirurimi rwamai, urunzi vari kutaura kuti bride price.
bride price zacho chirungu chacho ukazonyatsochiteresisa kureva kuti tiri kutaura kuti nezvemombe yeumai akuti bride price chirungu kaimini ndiri kutaura me makanyarara muri kuedza kutaura kuti imimi hamuna zvenyu bride price zvinoreva kuti zvinenge zvichidiwa its part of parcel ezvinhu zvinodiwa pachiwanhu chedu kuti mombe yeumai kana yakataurwa amafuta chandiri kuramba ndechekupatsanura kuti iya mombe yeumai yonzi yonetsa kwani ngazvipuwe zvamai zvababa imimi makanyarara kana muda kundivharidzira chii muri kundivharidzira nekuti ndikuda kukudzai chokwadi kuti muri rasisa vanhu saka nekuda kusada kutaudzi ruzhinji rwezimbabwe rizive kuti mombe yeumai kana variko vari munyika umo vasina kubvisa mombe dzeumai ngavaende vanobvisa mombe dzeumai kana variko vakabvisa iri mari inoda inotsika regai nditaura Mafuta ndichiti hakuna muri kuuraya mhuri yezimbabwe now chinhu chese chamunotenda machiri chine mweya unochiteera Mafuta chine mweya unochiteera if you try pamuri kuedza kuseparata kuti mombe yeumai yatone mweya unoiteera yokuti adzima yangu kuzeko kuti wapuwe mombe iri bhaibheri nderani ndoda kuti ishoko ramwari asi rakabatwa nani namudzamiri ndo muridzi waro pari zvino iyi ndo muridzi waro zvendoda kuti muziveka chimwe nechimwe chine muridzi pabride price inotsaganurwa kuti ichinoenda kuna nhingi ichinoenda kuna nhingi kana tichiwetichiti munyika munomuka ndosaka muchiona mine maminista akawanda zvinoreva kuti mumwe nemwe anopuwa department yake achipuhwa sheya yakawirirana nezvake mwana hasi wemunhu 1 mukapa baba chete mai musina kuwapa mombe yeumai haiuyi yega inouya neyedanga ikauya iri yega mombe ikabviswa iri yega mombe yeumai pasina yedanga inofa ende inenge yafa mukana ndikuona kuti kumabride price kuti right kunotaurwa nyaya dzemadini dzechi imimi regai Mafuta nditaurire kuti sei nhau yemombe yeumai iriyo nhau yanesa ko mombe dzababa dzadi kunetsa iri nhau yemombe yeumai ndo yaita question ndo kana nhasi uno nevateri ndo yatiunganidza pano mombe yeumai but handiyo yega inobviswa mumusha handiyo yega inobviswa mumusha sei mai spiritualizer mombe yeumai chima ndikutsanangurire ukaona mukati ngozi yemutorwa inonetsa asi handisi kuti vanhu vandouraye hama dzavo ndiri kuti ukakanganisira mukoma vako chechewa ugere nawo mumba kana ukamurowa hapana ngozi inouya asi ukarowa mai vako kana kutuka mai vako pane ngozi inoitika nhasi totaura nezvemombe yeumai nekuti hasi vedzinza rekwenyu uyezve iri kutaurwa nezvayo nekuti ndiyo nhungamiro hakuna mombe yeumai inouya iri yega inoenda nedanga saka kana mombe yeumai yatobviswa danga rabviswa nekuti kana ichiuya iri kuya kwamafuta iriyo ine question mani kuvateereri vatiri kupindura nhasi mombe yeumai Mafuta kuungana kwataita nhasi tiri vaita iri munhau yemombe yeumai kuti sei iyo yanetsa maningi kuti ndiri kutaure kauri kundikata ndosaka ndiri kuti inini yakakosha nekuti mai havasi wedzinza reko mai zvavasiri wedzinza rekwako kana panororwa mwana vanoti sitapuhwe imi mwana mapuhwa zvimwe zvese mari munosheyana inini ondodawo mafukidza dumbu yangu nemombe yeumai yekuti inini imimi mowanyima chinhu chimwe chete mombe yeumai dzedanga panobviswa yedanga pozobviswa zvii nedzimwe mari dzekunzi sei ichizonetsa munhu kazhinji sei ichizonetsa munhu afa asi mupenyu vanwe nhau yainetsi haitauriachizonetsa kana munhu afa mai kana varipo vanoziva madeketere nekutaurira kuti chengetaiwo wana wangu hapasisina anowafukidzira anenge achifukidzira mupenyu nekuti ari mupenyu akaganda fozha akati mwana wangu haasi kugara zvakanaka akaita zvakati anoita zviri nani zvino kana vasipo anokanda fozha anoziva dete maona nauya inobva yadzokerazve kuya kuvadzimu kuya vamanomutsa ava kutomuka vega manja ava kutomuka vega yodzokera kuti yakudzokera futi kuvadzimu kuya vamanomutsa ava hamuna kuvamutsa asi vakumuka vega nekuti makatanga kuzvinozvimutsa nezvi zvakunetsa imimi mungatamba henyu nenyaya iyi muchipikisana sekutamba tiri kuti vanhu vari kunze umo munyika ino yezimbabwe nekwese kana muafrica kana pasi rese nyaya iyi yanetsa tiri kutaura munhu ari kunetseka ari mukati mechechi muri kunzwa tigotaura zvemunhu ari kunetseka ari mukati mechivanhu
asi achiudzwa izvozvo zvemombe yeumai, which means kuti pane significance kuti vanhu vakufonerei handiti vachikubvunzai kuti titsanangurirei, pane zvinhu zvanetsa. Tiri kuda solution kuvanhu, nharo dzenyu kudzidzwa, asi muri kunzewo tiri kuda solution. Wamudzamirika mondipa nguva kuti nditsanangure kune vanoda, because vateereri kune vamwe vanoenda nenzira yenyu, kune vamwe varikuda kunyatsonzwisisa. Ndinyatsovatsanangurire ruzhinji rweZimbabwe kuti mombe yeumai yakakosha kudii kubviswa. Munganyeperwe panzina vanube kuti hanzi mumachechi varimo varikuiswa nemombe yeumai. Navanube kana mumachechi umu vamudzamiri varimo varikuiswa nemombe yeumai. Ini ndoti kuna vanube ariko here muprofiti, ariko here munhu waMwari, munhu waMwari sezvandakaita munhu ndosimuka muchechi during prophecy time ndoti mai imi muri kunetswa nemombe yeumai. Have you ever heard of that? Hazvifi zvakaburitswa. Why? Nekuti dambudziko zviri kunowanikwa vanumbe, zviri kunowanikwa kung'anga izvi ndoko zviri kunobuda izvi. Now when they come to church, mukati mechechi haziti kwemakore, asi solution yotadza kuitika ozobuda akuenda. Dambudziko riripo vanumbe nderekudai, dambudziko riripo. Ng'anga dzenyu ng'anga idzi dzinotoziva kuti dzinotoziva rudzi types of spirits, mweya yavanoshanda nayo, kuti pangosvika pamunhu mukangosvika kumung'anga, chinhu chaanotanga kuziva, anotanga kubvunza mombe. Haatoti mombe yeumai haina kubviswa, vati mombe yeumai makabvisa here, so that vanhu haina kuti aona. Vataura zvakanaka. Ava vari kuti mombe yeumai it's null and void. Hakuna chero ukaregedza. Inzwai maZimbabwe, zvanzi mombe yeumai haina basa. Saka imimi ubasa hwayo munofanira kutohujustify. Mukatadza kuhujustify mucharohwa nevanhu. Inini ndenge ndichiti Wamudzamiri maita kunge makamirira sangano renyu chirega. Nekuti kumasangano kana makamirira maKristu ese vanozviti maKristu, kune vamwe pakazouya kasi renga kunzi nemakristu anzi give zvaKesari kuna Kesari. Zvichitaureva kuti kunzi ipa zvaKesari kuna Kesari zvotombonzi chimbomira kunamata unogadzise chiwanhu chako. Munhu anenge aona kuti aiwa ndinunure munhu, ivo vanenge vari pachokwadi variko maprofita. Tinozvinzwa kuti ndakaudzwa nemuprofita kunzi enda undotanga wagadzise chiwanhu chako. Zvinenge zvichireva kuti mombe yeumai inofanira kuti ibviswe. Ikasabviswa munenge muine chikwereti. Munhu ane chikwereti, kana imimi Wamudzamiri ndikatora mota yenyu ndikakubirai mota yenyu, munototsvaga mapurisa kana kuuya kuzondirwisa. Nekuti vanenge vakupai mawarnings, vanomboita tunhu twokuti muone, pamwe anovhara mbereko kuti mwana azvione kuti zveshuwa pasina mwana panapa ndikuda mombe yangu yeumai. Pamwe anombokuita kuti uite zingairwa mukati meguta, anokubvisisa woshaya basa kuti umbonditi chii chiri kunyatsoitika. Saka ndiri kuti kana isina kubviswa, kana vakuida unorohwa neshamu. Saka usawe unorohwa neshamu yekuti midzimu vari kuti kudzinza rekwedu kana vari wekwamai hatina kupuhwa mombe yedu yeumai tinoida. Kana musina pfungwa dzekufunga muchiteerera vanofurira, nekuti kuna vanofurira vachikuti because mari mukabvisa mombe yeumai maifutika, mari yechegumi inozopinda shoma nekuti unengosina mari ipapo. Saka zvinozoita kuti machechi adi asanyatsowane mari. Saka zvakakosha kuti usabvise, usumudzire machechi iwe uchifa uchitambura, nekuti poendo chapedza yese inoparara. Pane two last questions. Ndikuona kuti program vapedzavo inga yapisa. Vasati vapedzavo Mafuta. Ndinoda kuti ndipindure kuti chinonzi give Caesar what belongs to Caesar. Ndechekudai Caesar makaitai muri ng'anga handitizvo. Musati maya kuchechi tinofanira kutanga tapisa makona enyu modzokera kumusiki wenyu. Ndo zvatinoita izvozvo. Musati mana mati hamuye kuchechi nemakona enyu. Handina makona, musataurire ruzhinji rweZimbabwe kuti ndine makona. Moda kunamata Mwari nemakona. Handina makona. Kuda kunamata Mwari. Hakuna munhu anosvikirwa anoshanda negona.
nezita rajesu muroyi mpenyu tinonopisa nezita rajesu muri mpenyu kutungamira nemakona Right, kwete yeah, isusu yeah. hakuna gona Isu- kuvanhu vanobatsira ukana munhu anobatsira negona ka Isu Mafuta- asi mubetseri Isu mpenyu- muroyi kana tine kuchecha Mafuta- kutanga gona rekutungamira kuchecha ati woti tinoshanda nemakona hatina makona isu kuchecha aunyari ati aunyari ukaona wakuru ukaona utaita zvakanaka kuti anzi gona pane zvakanaka zvinokuwanikwa kuchiwana ivi munoshanda nemakona ekuda kutungamirira muchivhara maziso ewanhu kuchecha wamafuta Aiwa, zvamataura kuti hanzi zvegumi zvinotadza kuuya ndoda kuti musataure ruzhinji isu we are not after money but you are after delivery nezita rajesu tinovapiswa nezita rajesu kana vasasadi ruzhinji rwezimbabwe mumvura ngatipedzisei mibvunzo miviri modzokera kumusiki wenyu wamafuta ndakuda kuti muchipindura muchidimbu because mibvunzo miviri yasara pakanzi nevateereri venyu nyika yezimbabwe tiri kuona mapentecostal churches vari kuita they are moving just from vari kuita inonzi automatic movement from witchcraft to churchcraft munhu anonodzidza 3 years obva aziva bhaibheri asi kuti adonhedze munhu mukati mechechi achiti zita rajesu handiti anenge asingachanisi zita rajesu anenge atora mishonga yake kune vamwe vanhu vanonzi maspiritual father vanhu vaya vodonha nemushonga waspiritual father kwete neizwi remusiki hanzi izvozvo izvo tiri kuzviona ndoda kuti ndiclear kumhuri yezimbabwe nauye maspiritual fathers ndoda kuti ndiclear kumhuri yezimbabwe once and for all kuti mhuri yezimbabwe izive vanube anonzi munhu haatsvakirwe baba vanomurera munhu anozvitsvagira baba vanomurera wepamweya ega ndo anonzi maspiritual fathers amuri kuonaya now zvinofamba sei maybe muri iri kuda kuti ndosaka munhu kana imi muna baba venyu vanozvaanoyanika vakakurerai biological father but now munhu ari kutsvaga spiritual father ari kuda he has been adopted ari kuti baba chindiadoptai muve spiritual father vangu mundirayire zvinhu zvomweya so that handirasiki havasi kunoromba kana kudii hakuna zvinhu zvomweya kunonorombwa ndekwana mafuta kana ndikazosvika kwana mafuta ndakuda kuti vanhu havasi kudonha muchechi ndipei kamudzi zvashata izvi zvashata izvi saka kuchechi kwedu pamunoona vanhu vachidonha paya mafuta isimba ramwari maita zvakanaka isimba ramwari musaende muchinyepera vanhu muchiti muri kutipa mushonga men of god hamusi kutipa mushonga kana nhau yemaspiritual fathers wamudzamirikwanisa kudonhedza ndakubodawo kuona muprofita kana pristika auyawo kwandiri inini presenda vanhu vari kudonhedzerwa mumajarata kana mune dzimwe nzvimbo kwedha pasi pemuti wedha pai mwari vanongobata semashandiro avo nokuti ndi mwari maita zvakanaka mati wamudzamiri maita zvakanaka mati aiwa isimba ramwari taakunzwa nyika inoyi yazara nemasatanisi isati yaziva anozikanwa kwenyu ende taakunzwa kuti machechi enyu zviri kubuda nemapepanhau kuti machechi enyu amasatanist zvichireva kuti usatanisti rimwe simba totonzwanzwa mwari kwetuetwa zvakutiratidza chokwadi nekuti takatanga tanzwa kuti usatanisti uda kuvhura machechi ndokuuya akahwanda neiro riri bhaibheri vari kuhwanda nebhaibheri tiri kuona zviri kuita zvisati zvamboitika munyika munomu iro zimba ramwari rakapfuura iye kana jesu wamunoverenga iyeye uyu svikiro rinonzi jesu ndiri kutaura ndini ndipe mukana ndiri kutaura ini haana kumboitira munhu kuti azvare ne3 days asi imi nhasi maakuzviita ane simba rinopfuura rajesu wacho raane simba munhu aane simba rinopfuura rajesu tochitarisa imi munozviti muna mwari isusu kwedu kumasvikirondipindire simba ren'anga ripai simba ren'anga ripai redu riri majesu that's why you see people following
simba renyu riri pai ndo mungaenda henyu kuti tinobarisa vanhu nemazuva matatu but panobva simba redu riri muna Jesu ndo pane simba redu redu riri pai. Simba redu isusuka riri kubva kuna musika wani kuburikidza nemudzimi yedu. Musika wani upi? Ndiri kubva kuna musika wani renyu riri kubva. Renyu riri kubva kuna Lucifer. Macheche nyatsinga wana Lucifer wana Satani. Ndinofara wa Mafuta. Nekuti waroyi. Nekuti kona zvimuri kuti nganga kune varoyi kwedu kune varoyi. Ndoko muri kumhanyira munotora masimba kuwaroyi. Matora kuwaroyi muti antatora kunganga hanzi kutora kunganga muri kutora kuwaroyi. Kuwaroyi tinotobvisa. Vane zviurombwa makona nemakona tinotobvisa makona. Imimika makona enye muri kushanda naye rudonedza vanhu ayaka achapera ezvindiri pano ari kupera makona. Ndoda kutenda Mwari ndiyo ndivasiya chino ndine ndoda kuti ndivapindira vanhu vasati vati musiki simba ravo rinobva kuna musiki. Simba ravo rinobva kuna musiki. Simba ravo rinobva kuna musiki. Saka musiki upi uyu? Musika vanhu. Because question iyo yakabvunzwa nevateeri vamwe. Touch with us on WhatsApp, Twitter and Facebook. Until we meet again, goodbye. Asi munhu anonzivana iye vari 2 murume nemukadzi. Muri kuinza shona? Vanoshandidzana vari murume nemukadzi vari 2. Haashandi ega murume uyu. Asi ane mukadzi wake vanoshanda vari 2. Vachita zviro zvavo izvi vanenge vari 2 murume nemukadzi. Handi muri kuinza shona? Imi tendai vadzimu venyu vakakosha. Vanomuratidzai view yekuona kuti uyu ndi Satana wako ari kukupedza upenyu hwako. Handi muri kuinza shona?